Uridan? Ando adena sebo. Simba. Zina ujudan? Sita umodani. Nistan ndo Nyasha shanga. Unkarabon? Nokara kupi mzukuru. Ndebako ope. Kunondikuzani fo. Unkaranan? Nokara nani mzukuru. Ndoga nana mangwa wini one boy one girl. Relative watan? One boy one girl. Ko wana charubon? Baba na baba wacho wakupi. Baba wacho wakanzisia 2019. Saka hapa wachani leo? Right, nase wa uya kuna sekuru na sekuru batile sei. Tema aban batun ye kutna shop peguka wenzi marinti antina plazin nene penye wakandi wamia zekututikana je kutikije anto Rina kama walikungozelana. Upakala mali kodi sika renti? Renti une badala mali. Renti badala 40 per month. Vana wako wakakura zvakaita Vana vangu mmoja ane 14, mmoja ane 18 years. Vari kuenda chikoro? Vari fomani. Vana vakan nonoka. Saka mmoja 25 ne 4. School fees wakatobhadhara uri kukwanisa kune chikwereti kwakamira sei kuchikoro? Kwete handina kubhadhara school fees. Ndikangogona inini paupenyu hwangu kungonojema kuzviyove. Baba vana vake vandisiya saka ndikanojema mwana wekutanga angane 7 years wechitu angane 6 years saka ndikangoenda nawo kunezviyovya vangodaro vananonoba chichemo changu vanditi tokwanisa kubata pane vana vandise nita mapapers 4 asi pavakandise nita handina kuziva kuti zvimwe zvacho ndaisaina ndinogedzerwa saka handina kuverenga aka avana vakabva vatorwa vamboenda ndikaita almost 10 years ndingavaoni then ndikazopindwa muma human rights ndobva ndaenda kuchirongwa chehuman rights obva ndanonotaura nyaya yevana kuti ndine vana vangu vari kuzviyovya but ndikazenitwa mapapers kuti ini ndizive kuti zvimwe zvavandino nangedazvi handina chendikaziva asi ndimoze ndichingoti ini ndaingosaina then vakabva vaninditi go back kune
social welfare unonobati ndipe vana vangu then ndikaenda ikoko zvechiva ndikasvika chibva ndatava ndinozondipe vana vangu ndikatomboita nguva nenge gore futi ndichifambira nyaya ipi alright iyoyo iye zvinezvi pane here chaunokwanisa kuita chekuti chine shuviro yako yekuti ndikakwanisa kuita ichi ndokwanisa kuwana mari yekutenga kana chikafu chekudya? hongu awai ndichiti hongu ndikapiwa kepi nevevheu vanoita maprogramu vanongofamba vachingotita vanhu maprogramu emabasa saka ndakangojoinawo bapi ipapo then ndikabva ndabvunzwa mubvunzo then ndikawina cabin then ndawina cabin then ndikapiwa iri cabin it's like the tech shop. Okay. And then cabin in the Mandai and the Pamba Pantanoroch. Then cabin in during the Pamurum. They done good in the Taki. The good. Saka urikuda pekuti uise cabin yako iyoyo inoita kunge tuck shop woisa grocery imomo wotanga kutengesa? Jede nepekugara. Nepekugara. Kuti atendo ndiwacha akatondienda the board. Then I have got a papers. And the job. Tuna papers? Yeah. Unza mapepers na kudukuto. Paka murume pakakusiya paya chikonzero chakakusiyira ndiye kuti chi? Vakangondita andi ivaenda ndekuitira nyaya yemboti uni munhu wakanga usati wambo rava nemurume saka ndikangoitira uvhijini wako ndenguda kungoti ndire vana then zvautopedza kungozvara iwe hausisina basa. Saka cabin toti yawanika pangadiwe mari yestati yekuti utange kuti tuckshop yangu yakunyatsofamba? Cabin idiki haipindi zvinhu zvakatoti zvingatotengese semuhose inogona kupinda zvinhu zve200 kana 150. Namba dzako dzefoni unodzisiya? Dzinoti chi? 071 071 980 24 58 Zokurodza chinzi 071 980 24 58. Zita rinonzani rizere? Zita rako iyo rinonzani? Zita rangu ndonzi Nyasha Shanga ndo ripabhesi kana pachitupa kana paecocash? Pana ecocash. Une ecocash? Ndikatoenda mukuru. Wino, tabva nkhani yako. Zvakanaka ndina sekuru ndainzwa nawo yako. Rega ndikutandize. Sekuru anoda kukubatsira. Chakupasa sepsu ngwenda utenge business rambongo. Sekuru achakopawo $50 kuti uyambe business kutombowana chekubata bata upenyu hwako anditi? Wamvezesa?
iwe unokuya kwazithandisa ubwera kukumbira kuna tiu basi iwe hauna kuyazobatsira kuti ubatsirwe chimwe chinhu asi wakauya kuti iwewe sekuru vakubatsirewo wane chokupasa wawane chekukupa kuti unotengera vana upfu chikafu zvimwe zvauri kuda kuti zviite handiti handiti ka bwino saka sekuru vachakubatsira ne$50 kutoti mangwana ndo pane koti yacho vada kuenda nani kukoti ufana kupagara kobusiness kukoti wakanzi mari auna rent yako business wainzi mari kukoti vakaniva about 130 ndo chikwereti chacho vari kuchacha kebhini nemba tabva basi noikatsutsuka bzvakombo alright uchabatsirwa